ZRP police damp down on anti-ED2030 gatherings. Azvipere mushe panguva ino vanhu hava kutotya nyika yeZimbabwe kunoatenda ma-opposition gatherings nema-events. Vari kuonekwa kunzi they are under attack zvakanyanyisa from the ZRP police. Takaona chitiko chakaitika aiwa kutanga kwevhiki rino tichiona kuti aiwa vana vewaskala pamwe chete naNabiti they were blocked aiwa kunoatenda in event aiwa yakanga iri against the ED2030 vision. Don't subscribe or like on the bell icon. Topina news day panguva ino vanobuda vanyora vachiti chaos erupted in Harare yesterday after afternoon when riot police and state security agents stormed the venue of a press conference at SAP's trust in Belgravia, resulting in opposition politicians scurrying for safety. Convened by opposition politicians Tendai Biti, Job Scala, NACHAMISA, Jameson Timber, and Jacob Ngarivume, amongst others. Toma developments are kuda panguva ino onokwa kunzi aiwa panguva ino kuoposa the vision 2030 aiwa zvakutoyera unopinda busy panguva ino yatona kuti matop opposition members vana Biti nanaScala vanyazozikamwa vana Timber vana Ngarivume vaya vachitandaniswa aiwa nema-state security agents aiwa zvinyatsokuonekwa kunzi the venue panguva ino yanyazozikanwa kuti it was gathered kuti vaopose 2030 plan. Yanyatsokuonekwa kunzi government haisi kuda, ZANU-PF haisi kuda, iri kuda kuramba ine vision yavo inova resolution number 1 to extend term yemutungamiri wenyika vachiuya panguva ino vachithwauta any opposition voice inouya ichida kungwadza vanhu kana kuda kupetitiona kustopa mnangagwaZim vision 2030. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.